Tinokuchingamidzai pano pa Sly Media TV zita ndonze simbi yebasa tiri pano pa TV yaita mukurumbira pasi rose inova ndiyo TV hombe padande mutande pa internet pari pa YouTube muno muZimbabwe. Aiwa tine 276,000 followers. Tinopa kutenda kunemi mose makasubscriber. Tichitowo kune vasati vasubscriber kana usingade kusarira kana kuti uzoita manzwira nevamwe subscriber pa YouTube channel nepa Facebook page pedu kuitira kuti patinongoturika nyaya dzinokunakidza idzi unobva waita wekutanga kuti unzwe kuti ndezvipi zviri kuitika usazongomirira kuudzwa nevamwe iwe uchingotadza kungosubscribe. Aiwa rega kudaro. Tiri kukurudzirawo zvakare kuti vanoda kushambadza mabasa ava vanoita vanga vana madzibaba avo vane zvipo zvekubata varoyi vane zvipo zvekubvisa zvikwambo pamwechete nana sekuru. Tiri kuti aiwa ku Sly Media TV ndiyo nhepfenyuro inokusvitsaiwa kune vanhu vari kutsvaga rubatsiro vamunoda. We are tried and trusted. Tave kuzikanwa panyaya idzodzo. Tiri kufamba mazuva ano tichifambira nyaya yekwamadzibaba Ishmael yatiri kuti isusu madzibaba Ishmael vakasungirwa nyaya dzakasiyana dzinosanganisira kuti vana vemusangano ravo reJohani Masowe echishanu gore jena penyera nyika vairorwa vari vana vadiki, vamwe vari kunzi vairorwa vari under 14 vamwe under 16 zvisingabvumirwa nemutemo wenyika. Akubvumirwa vanhu kuenda kuchipatara uye kana uchinge wakunamata muchitendero ichochi hauchabvumirwa kuonana nehama dzako kana dzisinganamate muchitendero ichochi. Zvinobva zvakutonzi vabereki vako vanhu vekwasatani. Zvinova zvakuunza kutsutsumwa kwakawanda mukati mevanhu vazhinji vanoteera Sly Media TV pamwechete nevanhu vezvizvarwa zvemuZimbabwe. Nhasi uno ndine vahanzvadzi vakakurira KwaMurehwa kunova ndokwaakakurirawo zvakare madzibaba Ishmael nababa vavowo nehama dzakewo. Toda kuti tinzwe vachikurukura zvavanoziva pamusoro pamadzibaba Ishmael. Ngativanzwei vachipinda muchirongwa. Vahanzvadzi makadii zvenyu? Ndinoitwa Mhuri. Ndakanga ndakarorwa kudhuze ikoko padhuze nana Ishmael. Ndakagara chaizvo munzvimbo yechigogodza iyi zvenguva refu kwaMusami ikoko KwaMurehwa. Ishmael ndaimuziva. Ishmael akanga ari munhu anongoita makakatanwa pesi pesi. Akanga asiri munhu achitanga asiri normal. In fact vanhu vazhinji taingoona kunge dzisina kunyatsoita mushe because kana nharo dzaaita waingoona kuti maybe nharo idzika dzigona kunge munhu pamwe achapenga, ndozvataingofunga. Bvatanga kunamata chichechi chake ichi ndokuchinzwa zvakunzi azomborowa mapostori kubudiriro arowa mapostori paya ndokuzonzwa uchinzi ari kuita zvinhu zvakawanda kumusha ikoko. Ari kupota achiita system yekuti anoningikira, anopota achiti vana vaende kuchikoro. Ukataura nyaya dzacho hameno zvadzinoenda nako kwadzinoenda nako kwacho haumbonzwisisa kuti munhu dzakakwana here because anenge achinyatsokutisa inharo chinhu chamuri kunyatsoona kuti ichi hachifanira kunzi zvakati, chinopindurwa kunzi zvakati, iwo tu zvakati. Nekutora vanhu achivaudza kuti izvoni imimi makufanira kuteera mupostori muchigara naapostori. Pamba pavo paiuya vamwe vanhu vaiuya vachirwara vachingofa. Vamwe vachirwara uchichaza kuti munhu anoti anorapa kana kuti HIV here. Ari kuunza vanhu kuti vaite sei vanhu vanorwara. Mai vacho vakasvika pakurwara havanamboenda kana kuchipatara vakangofa. Pamba pacho hamene zvakazomboitika pamba pacho ngemaminimini ubva wazongotiza. Vakaita zvekutotiza pamba paya hapana akambovati ibvai, vakatoita zvekutotiza. Hapana kana wakaoneka but vaigara muraini makazara hama. Vadaro vaenda ndokunzwa mukurumbira wekungonzi ndo zvakungoitika kusvika pari zvino. Kana vana vakanga vasingaendi kuchikoro vakatomboda kumbosungwa nemapurisa, hameno nyaya dzake dzinongoita zvekungoti vanhu vanozokushaya shungu nazvo. Saka nyaya iripo ndeyekuti munhu wenga avherifaiwe. Zvinotoda kana kuti n'anga chaidzo dzinoziva kana kuti maprofita chaicho anoziva avherifai, anyatsonzwisisa kuti munhu anoshandisa mushonga here because zvezvekuti vanhu munozongosiya nyaya yacho yakadaro. Wazvona like nyaya yakaita yemapurisa iyoye, nyaya yakaita yemapurisa aifanira kunyatsosungwa zvakanyatso because tinonyatsonzwisisa kuti zvinonzi mupurisa harowe, mupurisa hanzo hakwadzwe, mupurisa ndio mutemo. But ndoshamisika akaita nguva shoma achibva angobuda
ende futi hazvinzwisisika anototanga kunge asina kutomboita kana 2 years futi handifo kuti akambodzisvitsa kana gore chana handifo kuti akatotitsai nokuti nguva yatakamuona akumusha takatoshamisika kuti anga abuda nguvai. Saka uyu munhu anoda kunyatsodhiriwa naye zvakanyatsosimba. Ende muchechi make imomo mune baba, mune vaningina vake vari imomo muchechi imomo. Vanhu ava vakafanana fanana, munogona kutosunga pamwe muningina wacho mutofudza ndiIshmael. Saka munofanira kutonyatsomeka sure kuti manyatsonzwisisa kuti uyu ndiIshmael, uyu ndibatsirai, uyu ndiani, uyu ndiani, because vana vacho vese vakangodaro. Saka ini ndakambike ndakaroorwa kwaMurehwa kokoko ndinotonyatsoziva nezveikoko. Ndinogara zvangu kumuzarabani ndokumusha kwangu, but nani ndakatoroorwa kwaMurehwa ndotomuziva Ishmael, nani ndakatoroorwa muraini machiteme mwemwe. Saka ndotoziva zvakawanda nezvaIshmael uyo. Murume uyo haaite, ende akatodzidzisa vana vamai vake kuita chitsotsi ichocho nekuti akahunika kuti ari stubborn, vari stubborn, they are very stubborn ende havaremekedza vanhu vakuru. Ende kana vakasvika kana tikange tiri pamatare zvezve pamadare emusha aya vanga vasingaremekedze kana vanhu vakuru, vaingotanga kungoita zvavanongoita kuti vanhu vatozongodhini, chero kana vaine mhosva votongowasiya votongoenda. Ndozvavangori vanhu vaya vari stubborn. Dhilai nevanhu vaya, vanhu vemutemo ngavadhilai nevanhu vaya vaya. Iyo zviri kunzi vana vanopuhwa varume vari vadiki, taitozviona kumusha uko vana vatongoshamisika kuti kamwana ipanhingi kari kunzi kaane murume. Munhu mukayatsodhila, imimi endai, vemutemo ngavaiende ipo paya vobata madzimai echidiki. Vakabata madzimai echidiki vakavatocha 1 by 1 vachataura chokwadi vese, vachabudisa chokwadi. Even kana vana vari ikoko kwe vana vaya vakanyatsogarwa navo pasi vakanyatsotaurwa navo vachataura chokwadi chese. Vachataura chokwadi chese, vari kutsindidzwa, but mukavatora 1 by 1 vana unyatsovatora vemutemo unyatsogadzira vachataura zvese zvinoitika muyamwe. Even vanhu vanopondwa ndinonyatsosensa kuti maybe kana akuponda chaiko vanogona kungoponda because havatyi, vane kahunu kekusatya. Saka kuponda chaivo vanogona kutoponda vanhu vaya. Saka imi munhu nganyatsodhiliwa naye zvakanaka. Kana zvaprofesa ndikutozvifila kuti zvinogona kutodaro kuti because vanhu vaya vanga vangori violent, kukura kwavo kwese vanga vangori violent, vana vacho vangori violent, ivo vakomana vangori violent. Saka obvious vanogona kungosvika kana pakutoponda. Ende futi kana ndisikakanganise muchechi muyema ndofunga ndokwakazara mbavha dzedze dzinenge chinzi dzabauko dzonzi hadzisi kuzivikanwa dziri kutsvagwa dzobva dzaenda unogara ikoko. Saka zvese izvi zvinyatsozvitarisa izvi zvinyatsoverify mapurisa ngaanyatsoita basa ravo nemazvo imomuyema. Ndiri kukunzwai nhoroondo yamuri kurondedzera. Mashiripiti akaitika akanga ari akaitika pamba pavo, uye amai vavo vakanga vachirwara nei zvakazoita kuti vazoshaya. Uye ndanzwa pamati vakatiza musha, vakatiza zvokutiza. Saka pamba pacho ipapo pavaigara hapasina vanhu vari kugara ipapo here mazuva ano, pakamira sei? Mai vacho vakarwara nemiri, vakanga zvezvo ngoti munhu mukuru ari kurwara vakanzi kuchipatara mufanira kuenda, vakatongosvika pakutongofa vachinzi tinorapwa naMwari isi hatiende kuchipatara. Zvezvo kuti unoyatsoona kuti munhu akafa zvake but nguva yake isina mbokwana aifanira kutongofa zvekuti zvenguva, but utonyatsona kuti munhu akatongofanira kumbonyikidzwa zvezvo kunzi havaende kuchipatara. Mashiripiti akaitika pamba pacho ndeyekuti zvanzi zviri kungonzi mheno zvavakanga vangoona pamba ndobva vangotiza, vakaita zvekutotiza. Infact zvokungofuma wasipo hapana kana munhu wakamboudza zvezvokuti semunhu aigara mufamily zvokuti vaifanira kutooneka, vakangoita zvokungoenda. Pamba pacho hapana munhu, handisikazivi zvangu pari zvino kuti paane munhu here, but pakanga pasingagare munhu, panga pasina kana munhu, panga pasina kana ari kumbogara ipapo. Alright, ndiri kuzvidza kuti hapana vanhu zvinezvi. Ko vanhu vari munharaunda vaitaurawo kuti kudi mamwe mashoko aingobuda vanhu vachitaura vakaungana nezvemhuri iyoyi, zvainzi chii? Mhuri iyi inofanira Yakaromba, mhuri iyi inofanira Yakaromba. Imi mukaenda kunzvimbo iyoyo muchanzwa umbowo hwakakwana, mukanoona individuals. In fact mukaona zvakaita vanhu vechikuru vaya vanogona kunyatsokuidentifyirai zvese zviri pamusha paya paya, zvese zviri pamusha paya paya munozvivana ikoko, because vana vakakurira musha imomo, vabereki vavo vakanga vari imomo, ende vandoone musha wavo, ende unotoona baba murume mukuru achifevhetedzwa nevana kuenda kunogara kunyabira ikoko. Munhu ane musha wake
wakatengwa ine musha wawo nemombe dzawo ngemombe 2 here nge3 vakanga vatone musha wawo nengoro, musha wawo wakatowakwa. Baba vakatenge vachitombosenza upenyu hwavo, vakatomboshanda, vakazoregerwawo nekukura, vakagara pamusha pavo, vakaerutsa vana vavo. Imi muri kutsanangura kuti baba vamadzibaba Ishmael vachokurongerwa vacho chaivo sekuru vakaenda kunyabhira here nekuda kwokuti ivo chinamato chavo chinoti uoneka vabereki vako ivo kana vachigara nababa vavo kusei vachiita kuti vamwe vanhu vanzioneka baba vako. Handiti masvona ndo panoratidza kuti vanhu vanenge vakazungaidzwa nemishonga, vanhu vanenge vakazungaidzwa nemishonga vasina chavanoziva. Vanhu vakazungaidzwa nemishonga pasina chavanoziva. Munoona ipapo pamunatso sure kuti mishonga inenge ichiita kuti vanhu vatevere. Baba vacho anotoriko, kamudhara kapfupi so katsvuku kanenge kanopfeka chete, kapfupi, vatoriko. Hanzvadzi yacho itoriko, sisi vacho vanotori ikoko, nevanen'ina vatori ikoko nevakadzi vavo. Vanhu vacho vanoita kunge vakapfungaidzirwa mushonga kana kuti vakazungaidzwa nemushonga namadzibaba Ishmael. Ndiko kutata kwatete memory vananga nchiita hurukuro navo nhasi uno tichinzwawo maonero avo maringe nezviri kuitika kupurazi kwamadzibaba Ishmael kuLily Farm kunyabhira uko. Aiwa tinotenda kana muriko makasununguka kuti mutitumire audio muchitaura zvamunofunga maringe nemanamatiro anoita madzibaba Ishmael nesangano ravo regore jena penyera nyika church yavo yechipostori. Nekudaro munotitumira iri audio motaura zita renyu mubva matitaurira maonero enyu tigozoisa paruzhinji tinzwe kuti vanenge vachiitwawo kudii. Munobva matitumirawo nepicture yenyu ipapo panhamba idzodzi dziri pascreen tichipfuurira mberi nekuongorora nekunzwawo pfungwa dzenyu mafungiro amunenge muchiita. Regai zvekare imwe update yatingakupai ndeyekuti muchakabvu Hezo mweya wake ngauzorore murugare. Postmortem yakaitwa, maresults akabuda, zvinonzi izvo akashaya kana kuti akaita miscarriage, ndo zvakazokonzera kuti ashaye nekuda kuti pamwe haana kukwanisa kunge achiendeswa kuchipatara mushure mekunge aita miscarriage iyoyo. Izvozvo hapana anoziva, zvinotozikanwa nevanhu vakanga varipo nevakazomuchengeta mushure mekunge ashaya. Asi zviri kunziwo muguva rake parakafukunurwa makawanikwa muine bhodhoro rakanga rine liquid isiri kunzwisiswa kuti iliquid yei, nokudaro yakaenda kumalaboratories kuti inotestwa kuona kuti chii chakanga chirimo mubhotoro imomo. Tichazenge tichikupaiwo update iyoyo zvekare. Saka subscribe pano paSlyMedia TV kuti musazorasikirwa nenhau idzodzo kana tichinge tatanga tadzipuhwa kubva kumapurisa takupuwa maresults azere. Uyewo zvekare tichazenge tichienda kubhindura kuchanovigwa mushakabvu Hezo kechipiri kuti achizorore panzvimbo yake yekupedzisira. Saka nokudaro rambai makateerera pano paSlyMedia TV paticharamba chikupai maupdates ezviri kuitika munharaunda dzatigere. Chekupedzisira ndechekuti kuna namadzibaba nanasekuru vanoita matare vari kunzoko, vane simba rekubata varoi, vane simba rekubvisa zvikwambo, tiri kukukokai kuti uyai muzoadvertisa pano paSlyMedia TV kuitira kuti vazhinji vari kutsvaga rubatsiro vagokuwanai. Tinobva taisa nhamba dzenyu pascreen kana tichinge taura nemi, tapinda matare nemi. Vazhinji vada ruponeso vopota vachikufonerai. Tinokurudzira kuti muve hazvinei nekuti muri kupi, tinoshandidzana nemi kuitira kuti vanhu vese vasangoti vachida kubatsirwa vanouya kuno kuHarare chete. Kana muri kwaMutare, kana muri muGweru, kana kuti muri kuGuruve, kana kuti muri kufela bhusi, muri kuzvishava neoko muchiziva kuti muri anasekuru vanoita matare vanouya namadzibaba vanobatsira, kana maapostol mapendacostal church vanobatsira nyaya dzatiri kutaura idzodzidzi. Sunungukai kurova runhare panhamba dziri pascreen, toronga pamwe chete toona kuti vanhu vangazive sei kuti muri kuita basa rakanaka rekuporesa vanhu. Tiri kupfuurira mberi nekukuzivisaiwo zvekare kuti hatinyari naizvozvo kuti tisu the biggest online news channel muZimbabwe paYouTube, SlyMedia TV.
tiri kuvaka mazambuko. Sly Media TV building bridges. Zita ndinonzi simbi yebasa. Silvester tapfumane. Ngatisangane zvekare pane zvimwe zvirongwa. This is YekwaMadziBaba TV, hakudi masivi Sly Media TV, yandi sport and dream street ngazoona ndapa news ndakawandwa name of views. Sly Media TV mandi chinjira ang my dreams. Sly yao ya Sly Media, Sly yao ya Sly Media, Sly yao ya Sly Media, Sly yao ya Sly Media. Kuchinja vision ya mageto youth, kuchinja life ya mageto youth, kutipa nzira semageto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly yao ya Sly Media.